Hi guys, welcome to our channel Tifefaz TV. Salibonani linjani murisei kuma TV ese enyika. As you all know guys, pane nyaya yakaitika yekuti pane bhazi rakaita serakabheuka kunyanga pakafa vana 6. Ndo nyaya yacho guys, zvirunzi mapurisa azoita inonzi investigation yakadiscover kuti driver aimhanyisa bhazi aita inonzi overspeeding. Asi vanhu vachema nekuti sei maticha aivari mubhazi ro vasina kudza driver kuti driver usamhanyise bhazi, nekuti why bhazi richifamba usiku, nekuti hanzi zvirunzi kunyanga kune makevha akawandisa. Makazofambisa usiku futi muchimhanyisa bhazi, maaccident anogona ngoitika at any time. Saka ndo zvachema nevanhu vachema zvikuru. Asi aripo mumwe wasenderawo Daddy Hopewell akati my niece was involved in that bus accident. Zvikunzi akatakurwa akaendeswa kune chimwe chipatara ikoko kunyanga ikoko chipatara vakadiscover kuti michina yekuti operate aipo, vakamutora vakamuendesa kune chimwe chipatara along vachifamba naye vachienda naye kune chimwe chipatara akabva afira munzira. Saka nyaya iripo ndeyekuti zvikunzi vari kuchema nekuti please ED ngaita se ngagadzirise zvipatara zvedu zvigare zvine michina yekurapa, because kudai mwana yeye paakaendeswa kunyanga akaona michina ichishanda kudai akabva akarapirwa ipapo akabva atopona. Saka vanhu vari kuchema nekuti my problem vanhu vana vakawanda vakafira munzira nenyaya yekuti michina kunyanga kwavakaenda vachona yanga isiko. Saka Daddy Hopewell naye vanopota vachizvitaura vachidedzera kuti aiwa izvi zvekuti uri rich kana kuti uri poor, especially vanhu vari rich, nyange uri rich you will be affected one day kana wakaendasirwa kuchipatara waita accident, because vanhu vari rich hanzi vanhu vachidedzera kuti inini ndoendeswa kuHarare ndonorapwa zvese handina problem. Asi Daddy Hopewell vachitaurira pakuti unogona kuita accident uri kune imwe nzvimbo, ikoko kwaunoitira accident ukazoendeswa kuchipatara ichocho chisiri muHarare kana chinenge chiri kune dzimwe nzvimbo chinenge chiri pasi, kuwanikwa kuti michina yachona haipo, unogona kungofirawo munzira sezvaitika. Saka guys, I don't know kuti munoti kudii. Ndo nyaya yachona zviri kunzi driver aimhanyisa bhazi, asi vanhu havana kufara. Ndongoti kune vana vakashayika, may their soul rest in peace guys. Ndongoti nevabereki vachona they must be strong. Thank you so much guys, don't forget to subscribe to our channel. I'm out.